Kumba kwase Chireke posi Chimakanis no special food to This is the season 2. We're kicking off with the powerful man in Cape Town who've been doing amazing work, especially in the music industry. We're gonna have Mr. Softers on the program, season 2. Let's hear some of your powerful music, man. Hey. Ego zino passport. Yanzko nekudindwa. Andine naso chero mukatinwa. Anyone meet that day we ready for you. Pesa padine famba nzga nekubikwa. Mangongongo pesong tima kuku. Chi. Pesong junior PC. Chero magadi zonda tunga batarira. Aikona kumakai. Yes. Muwera gatukutara zvino zvakangozanganiswa. Ukatora chicken, ukatora beef, ukatora pork. Zvakangozanganiswa so. And it's out with the prince. Yeah, I'm gonna do that to go tower. I'm meeting with supporter. Mukasa supporter manje maraji PC. Zara yapinda mumba. Yo, big up Zoom Production. Yo, boss, how are you? Chireke Bossy, the voice of Junior PC. Ididinde abantu bambona but andikutaura manje kunenda kabatwa neya mvova makaizira right ubona ndiri kuvanzwa zvangu vava kubuda musaga vafanava manje nini ndakatrana kiaction sense gremunda kuvakava amiramira kananaka wenyarara uchida kundiziva bvunza mabhanditi chitungwiza I'm the best vocalist hona lavaku mwaji inini ndinechitungwiza mukuru zvinozivikanwa kwese mukora kana zumu zvandikutarazviyo andozviziva vakazira papa idzo ndiri madanzo champion ende tiri maicon plus ati imbe zvenhando plus magara mozviziva kuti chitungwiza tisi vakuru vemabhand SOFTAZ ndinanzi Softers ndevo Zimbabwe kwatiri kuno ndikada kutaurirai munhu atadza kuziva kuti takazokusvika sei apa ndiri kapa ndiye rinoti Cape Town ka kundava kusvika sei ndizvozvo zvemangoma zvati tichingoimba maiziya hapana one love it's better than nyarare Zara yapinda mumba Chireke Bossy haikona kumakaini. Yo, big up to Boss Howard. Yo, Roy HD Zoom Production. Chichi Junior Pisari Pamaiki. Guys, Mursem Cape Town. Oh, Jeboti. Andira sembereko nekuda kwekufirwa mwanangu isimosho yako tetiva nokuda. Andira sembereko nekuda kwekufirwa mwanangu isimosho yako tetiva nokuda. Dasunga jombo izvo zvendakananga musango ndiri kuzama kuvhima ndiri kushava ndiri kutraya ndiri kushava ringa remagomo kana kuita nyore tetiva nokuda. Uri pandimbofunganya haikona kumakaini. Yo, big up to team Shasha Bossy. Chireke Bossy Zara yapinda mumba bono karbachi kuwa mono wasabna mambura tamana bebrosinga haikona kumakaini.